Saka exe chii chamuri kunwa muchaibvinza chicho? Eh, inimwe inonzi breakers mixed by red, hanzi red chikwi. Red chikwi. Red freeze. Taurai. Hanzi red, pane imwe inonzi breakers red, inonzi chikwi. Breakers. Ah, mune breakers red. Kuda kuti bhaisa ka exe. Kuda kubhaisa. Kana kuti Ko chikwere chamani makamudzorera? Chikwere chamani ndakamudzorera, ndaswa nechablix. Chamani changa chiri chemari. Yatore chikwereti changu manje. Aiwa, changa panga mune chikwere changa chiri chemari. Chachi cheponi. $2. Akaita makore mangani kuti mumupe $2? Yakaita 2 years. Apa inetse. Waitirwa mahwani. Waitirwa mahwani, ndinotadzidzwa pamba murume. Maona manje. Nditadza kanorara pamba exe. Manje muchapedza ka brand renyu. Manje mwana. Sai pasi brand. Ndinoita pasi. Ko kamdono ndekane. Ndekangu. Ndoka best bone yangu. Iwe nani? Nemukadzi wangu. Ari kukumba. Ada unyedo. Ndizvo. Ise une mukadzi, ane mukadzi here ichi? Keto yatondiudza inyowani. Asangana. Ise wakosora apa. Inda wakosora. Apa. Tada kuzi. Wakosora exe. Eh. Why? Ana ni kafulu fulu abali. Weather plus weather. Mati chiko chungu mani. Weather weather kulazi kubvira nezuro chando chiri kuita kubvarura. Saka exe. Chando chinoita kupinda mumabhoti. Yombane uri kutsvage chikuseri kwa exe. Ndiwani yo kane? Handikukete, ndiwani pane? Saura, ndinoda kutorwa da. Clayton? Ndoni wani? Uri mwana? Wani? Uyo mudhara arapo uyo. Oh. Samba ndokuziya, ndoziya baba vako. Na ex yawa, ex yawa. Andiripo mudhara wangu. Atikurarama. Urara muchiri kugraft here ex? Hama zvachagrafta. Saka muri kupona sei ex? Mukokiyakiya kuimba here? Mukiyakiya nenhingi nefood court. Eh, food court yamuone. Food court. Kiyakiya nemogo mogo. Nemogo, mukutengesa mogo mazuva. Mapasifiki. Pacific chii mani? Mogo kayedu iyoyo. Madinga mamwe eforeign atomboziva kuti une Pacific nezvo. Oh. Toziya Pacific. Pacific. Iye irapo. Iwa. Hamuna. Ah, ndikazoenda uko. Tsvagire box rePacific timborora. Pacific. Eh, vamwe havaiketeka iyo Pacific. Vanoziva cheMadison. Vanoziva Madison. Muvanzi yaMadison. Eh, hataiona. Yaita bhokaya. Sa Pacific inenge yaita mari paketi. Paketi. Takuita 6 rand mari. Sei? Inoita 5 rand indakani vada kuita mari. Pa 50 Ina cents. profit. Ungati profit yedhora. Pachibhuriki chese. Nemayogeta. Mukutengesa nemayogeta. Eh. Ayo mayogeta. Izvo zvimaswiti zvekuSouth Africa. Exactly. Nemazai. Eh, nemazai. Ko zviriko zvimajuice, jolly juice. Eh. Jolly juice inobva kuSouth ka. Eh, Daddy vaenda mfanani. Saka exe Yeah. taurai kanyaya iyi. Inini. Makudikitira manje. Ana mboro ane kulazi kwa mona. Mamboro ane kulazi apa mukuru mukuru akanonzi kai kakorongo. Eh, kakulungu ka red kulungu. Kurongo chi? Ha? Kurongo chi? Imwe ini hanzi red chigwene. Aiwa kurongo chi taura chokwadi. Kakasi kashasha kabrand kanonzi shasha. Ah man. Nani ndokurongo? Eh, ndokulungu. Bana ndimwe ndotenga chibhodhoro chese chimwe. Ndongo. Oh, Eh, chakachipa 3 ton. chipoto chese chimbochisimudza chinyatsochikira. Unozochikita. Ndazongotera kuti hangu nongotochi. Koti kumwe twetwe. $3 bhodhoro rese. Eh. Koti mashasha. Moge. Maoke. Koti kumashasha. Adhura akakadhura. Asi akakiyero kure. Mount Marvin. Kanonetsa boss. Kanonetsa enda. Akadimwana nakawanda. Kanorova zvisingaiti. Kanoda uri one boss. Kuti racho rinongoita. Kedhura kaika. Kedhura panapa hapana kaika chikana. Unonzi kashasha. Mukarere. Hama. Ha ndakuenda ke. Oh, ubate mjamani. Mapinda. Natsanya. Eh. Ah, mandipinza. Andika. Eh, shamwa benzi nema rims. Iyo shamwa. Nema high rims. Hama tinozotiburisisoka. Muyu. Tumbobuda tichisasa. Kufu wacho. Ipapa kanyikidzika. Iri bo. Are. Sharp.